Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Drewmas media yakanyanya Drewmas media yakanyanya Bafea fea iwe Kazoi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nasirari wezuwa rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguwa dzese ndinofamba na Sokostina makadi Sokostina Shumba muri sei aiwa ndadzura zvanzi aiwa muri vanhu vakuru sanibonani sihloko sidadekayo hayi kuhlangana njalo kolunye ihlelo namhla selingelinye ilanga elamigama ngothando class lasithi nemuyenzi pachirongwa another level tine vanhu vakuru andizive pavanogona kutodarika imimi Shumba tisati takuti wasangana nemi mune era chii indera shoko opachenji mazana kuti muri hama nehama asi maziva futi kuti aiwa uku ndo kwatinotongwa aiwa rinoteni vakuru vatinavo manzwa kuti vaneera soko nai vasati vatanga kutaura kuzvisisa kuti ndiwani ngavabva vangoti tsenhurira timbofula hedu banana right kudai wandida tetereka murudo nguva yapera mudiwa nguva yapera idya banana mudiwa tiri murudo tichifula banana sei banana pane zvakawanda zvaigona kudyika kana mahabrosi kana mapopo pane nyaya asiparipo vachazvitaura rekedzai tipe mukana uno kune mwedzi munyarikani wedu mukuru muzuva ranhasi senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Tinovimba nhasi tichavasvitsa pane rimwe level. Wakachindida ndaperera sano andichina zvino ndapererwa. Joseph Garakara muimbi akaberekerwa mudunhu reMhondorongezi. Akadzidza paBenhura Primary School grade 1 to grade 7. Ndikazobva ndikaenda kuBenhura Secondary School form 1 to form 4. Ndakazoitira A level yangu ndapa ngezai. Ndonga ndakanga ndatomboti mirei picha ndikimbotsvaka masensi. Saka zvekuimba izvi ndakazvitanga ndiri grade 3 papa nemukoma wangu anga achiridza mbira. Dzaitorwa sameka chinhu chinoera sacred instrument. Saka dzaitika nasingadziridza aisi adzisa pokuti vadika vadzisvikire. Saka inini ndaitsvaga mastaira ndaitora zvituru zvezvezvi ndozvidurikadzanisa kusvika ndasvikira padzidziri. Izvi ndaizviita chete asipo ambofamba. Saka rimwe zuva ndakazowanikidzwa akakurumidza kudzoka kumba. Ndobva ndawanikidzwa handu utori busy kuita sei kurova. Changa chaita kuti ndidzidze kuridza mbira idzi chekuti ndaiteerera stereka achiridza. Saka ndaibata nziyo dziya maridzidzwa ndikati mamelodies aya. Ndainyanga abata stereka zvokuti ndaizoti ndandega ndotsvaga manje makeys anoenderana nemamelodies andaindanzwa achiaridza. Saka akatondibata ndakutorova nziyo dzakawanda. Saka pandakamuona achipinda mumba ndakarohwa nehana matadzikanda chi. Ndobva nditi no tora mbira idzi ridza mbana ndakunzwawo zvauri kuridza. Ndobva ndipa ndobva ndatanga kuti sei kuridza kudzamba hatozoti it's okay. Saka kubva zuva iroro takatanga kupractice tese. Saka kuridza mbira noti mbira dzodzomubira kututsa vadzimu. Saka ndakatanga kudziridza ndiri grade 5 kutorara ndakasvinura ndichiridza mbira. Saka kubva ipapo ndingangoti ndo pakatanga chipo chekuridza instruments. Then pakuimba pane musi wataenda kunoridza bira kune imwe nzvimbo. Saka mukoma wakatanga kuenda ku township zvakumbonofana Tandara
but mukutandara munoziva kuti paimwiwa hwawa paimwa zvinhu zvinokora saka ivo takasangana navo vakorwa vanobva taenda navo kubira kwake but chinja vaigona ndechekuti kana nyange vakakorwa kudaro havapotse mbira dzavo mbira vairidza zviya zvekuridza zviya zviya saka takaridza but chinja takaona chachinja manje kuimba because kuimba dzasingagoni dzane kudrega mukaita discord saka ndakangodzikwenya ndakati ablazimira ndita sei ndiri mberi saka ndobva dzambobhoikana nazvo futi dzakabva dzangoti hamba arapana take off saka ndopa ndakatanga kuimba musi iwoyo ndakaimba zvokuti midzimu yakaturuka padibira iro yanga ikati wande pane zvataimboona kumwe kwese because vanenge vanga vaona pane kakunakidza kakakuitika plus nandiri mwana mudika voice kachiri sweet so mamusati masviba saka vakaturuka midzimu ikanda imwe yacho ikatouya ikandiyeresa kati mufana une chipo zvakakudai ndingakundo pandakatanga kuziva kuti chipo chekuimba ndinacho saka ndakazobva zvangu ndikazoenda kuteachers college ndobva ndinoita kosi yangu yeteaching kupikoko kumogezintech teachers college iri pakedia muri mudzidzisi yes nanhasi uno muri kudzidzisa ndirimo mukirasi aiwa zvinotendwa zvikuru kunge tiine vadzidzisiwo vari munhau dzezvemimhanzi yeka vana vachimbotamba-tamba vombodya bhanana saka from there ndakapedza kosi yangu yeteaching ndobva ndakandwawo kuarea kwandaya ndiri ndakatanga kuticha panonzwa Makwara primary school ndapedza college saka paMakwara primary school ndakangopedza nonga 3 years ndabva kucollege ndobva ndaapply kuZimbabwe College of Music kuti ndinoita course yemusic ndobva ndaenda kwega ndobva ndanoita 2 years zangu pa 2003 2004 ndiwo makore acho saka ikoko maya ndakazosangana manje nenyanzvi vana Mono Mukundu vana Funkisai zvakavapa nomashavari vana Oliver Mtukudzi ndakasangana navanhu vakawanda maguru ekuti ndaikwanisa kuita associate plus tatina naprofessor Zindi anga atoriwo guru munyaya dzemusic vakatangisisa saka ndakabatsirikawo ndakajoinawo chikwata chainzi Ethnic Post chakanga chitungamirirwa naAndrew Mamvura ndairidza besi pa plus ndandirimember futi Detembira yanga ina Chioniso Maraire na uyu chirikure saka taitomboita mashows ataita kuna British Council kuna na chichi tichindawo tichinoita mashows nembira futi uku ndichiridza gitara bass guitar kwa Andrew Mamvura Ethnic Post saka ipapo ndikati ndopa ndakatanga kudzida kuva nechidokwa chekuti dai ndarekodawo saka 2004 pandakapedza course yangu ndakabva ndatanga kuunganidzawo vakomana vangu tichiita sechimboita reso ndobva ndaita come up some songs which were about 4 ndobva ndadzitumira as a demo kugrama dzikanzi dzisitombonakidza ndamboita give up but munhu wana akaziva kuti ndine chipo ndiJabulani Love akati but mufana uyoyo arambirwa zvake but rega ndimbomutry akabva andifonera zvanzi Josewo music yako ndakaiteerera but uyu haana kuzoteerera zvandakanzwa but zvandakanzwa ndiona paright iwoka ita marehearsals ndo yanozoteerera uchiita marehearsals kana ndanzwa zvichireva ndokupa date saka ndakaronga pacollege of music vapa itori neequipment everything saka ndakangorongawo ndobva ndangobhuka ndobva ndatanga kuita rehearsal nevakomana ndobva ndamudedza ndobva auya zvakanzi hano dzese 4 dzandanzwa dziri right chitsvaga dzimwe 2 uzita se uzondidedza kana wakuita dzimwe 2 dzacho saka ndakamudedza ndaita 2 dzadzaright ndobva nditi haiwa Jose haura undinetsa chimwe ndingokupa date uya kunoko uzotora date ndotokurekodi ngati it's okay ndobva ndakazoenda anga kuRTP saka pandakazoenda ndobva ndanopiwa date rekurekodi ndokaikuna teach futika manager wamajesu ndiye anga itori ndara manager saka takarekodha album rainzi Uineni kurati kana Uineni
inini ndinewe yaive iya yekuti rudo runofanira kunge rwuri chinhu chinodzorerana dzorerezvingatingati muchirungu reciprocal kuti ungoti wani ndiye anoda mumwe chete achinodinda saka takairekodha ndobva yabuda jabu zvakaita akandipa master cd ra ndobva nditi Jose gara nemaster rakwe hazvizivikanwa nogona kubuda kuno kurishaya ndobva kuRTPIS rimwe rekuti vaproduce makasisi aproducwa aita sei zvese chakazoleka kuna teach ndechekuti haana kuzonyanya kumhanya kuisa album rangu stereo akangoisa promotional kuredio ndokubva rangorirawo bichana zvinhu zvezvezvi ndobva rabva rangosendekwa kambo kaipisa ipapo ndikapi maonere ikabo kainzi uine imbo kaimba itinzwe pamwe tingati unotanga kuritsvaga togona kurowanaka ya rinogona kuwanika kaiti kana uineniwe ini ndinewe kana uineni kana uineni ini ndinewewo kandiro kanoenda kunobva kamwe ndicheukewo kana uineni ini ndinewewo ndatakura mutoro unorema something like that. Music yenyu isungura right? Yeah, isungura. All right. Endira yenyu mberi. Yeah. Zvadaro ndakaona kuti mine zvakangoitika yakangoita natural death. Album racho hana kuzonyanya kuita sei kuzongofamba. Ndobva mazuva awayo munun'ina wangu Norman Tapama munun'ina Norman. The last one. Serious? Yes. Ko sei ashandisa rimwe surname? Tapambwa ndo sekuru abereka baba. Garakara. Ndi sekuru abereka sekuru. Saka kwatiri tingati itateguru Garakara itateguru kwatiri suvana. Okay. Okay. Asi Tapambwa ndo saka mune monya kumba kwenyu kemu? Hatiri mamonya. Bandakamba utandasa nomena akamhanya zvakaipa. Kameno akangaona kuti pamwe monya. Okay. Saka awana basa kugrama anga ari trainee engineer and producer something like that. Saka akanditi ndipe CD yeye ndimboenda naro grama rimboita sei rimbonoteererwa ndobva ndamupa ndobva enda naro zvikanzi raita bo ndatopasa ati hazviiti kuti murekodhe same songs dzamakaita kuRTP zvakaima masongs ekuita sei ekurekodha ndopandakamhanya ipapo ndakamhanya zveshuwa ende fast ndatanga kunyora nekuresa ndakanga ndiri kuchikoro nchiresa ndega ndikuzouya ndisangana navakomana nonga ndakasangana navakomana vana Jacob Moyana iye Norman Tapambwa anga aripo na Aaron Tom na uyu Spencer Kumulana anga sasaenda kwaTongai. Saka ndopataka ndobva taita sei pataita album tapinda inowanda inani inadya banana. Saka iyo takazoirekodha 2006 muna March ikazobuda munana April May momo. But unoziva kuti chii yakaitika ipapo. Vekumarketing yogram vachinzwa vakati hatisi kumboona zvinyowani paalbum iri chamungada kuripembedza hapana because tiringoona zvese zvakangofanana nezvatiita sei zvatagara tichingonzwa tichiona zvikanzi ndanda naStanley Ruziwa ndiyangava and ara manager. Okay. Saka akati aiwa just help me nimboipusha nondikera. Saka Stanley Ruziwa akapa CD kuna Musapa anga then anga kurana gram Elias Musapa. Saka apiwa CD yakateera zveshuwa akanzwa kuti mfano yana zvakaita ndobva andifona papa anitori nemanhamba angu efoni ndobva andifona it was on a Wednesday kuma 10 zvikanzi Garakara ndiri kukumbira kuti munokwanisa here kuya kuno kumusi mangwana engari Thursday toda kuti tiunoti tingarongese kuita video ndikati hapana chakaipa ndabva ndangokumbirawo basa nemana mandapfumbira mandaenda
ndobva tanongoronga video zvikanzi muda kuti zvifambe sei ndikataudza kuti haini ndoda kutambirwa nevasikana because I used to enjoy my music yekukongo kaisiwatidati zvakanyanya saka ndakabva ndangoti tikuda avo zvikanzi uruda vapi ndambe ndasangana nemambokadzi kubagdad stadium kune magalagala pano ndairidzira ethnic pose ndobva ethnic pose ndoyekuimba wanga ayo wakaimba wanga anonzi ai Africa Revenge. Africa Revenge. Yakaimba kambusongapi ndoizastri. Zvakatoramba mai ini ndichagara ndega. Alright. Karika maravi sort of. Akaitawo nevideo dzakatombonominatorwa futi pamazima awards. Saka ndadaro ndokanzi alternatively togona kushaya mambokadzi imwe yaungade kuti ndikati girls love music saka vakabva vazongobata NS vakabva mupasi ndindobva practice vakatoenda kumavideo shooting weekend yacho vanhu vakutodya banana vakutodya pataitirata paripamukana pakopi pagomo rekopi pape pataitirata pane vanhu vanga vachiitawo zvemuchato yavo chaziva zvangu vaiva kutorequesta kuti mune maCDs acho timboita sei simple. Saka ndopandakangona kuti kupa video iroro ndakaona vanhu vakapfeka zveyelo nai yes zvaiendera nebanana okay banana saka ndokutanga kwazvakaita saka ndakabva ndangotiwo chikwata changu chinonzi aiwa muri Zimbabwe ndozvizvato vamwe vakutorasika vamwe vatotaura politics kamba kakabuda kusati kwane yelo yenai kusina kungo kusati kwane yelo yakwe ava vaitorowo yelo yavo yelo yemuchero yanga iri yelo yemuchero chaiye saka takazongokurumbirawo nesong idya banana ndobva takanominatwa kumazima awards tikawanawo best upcoming most promising and song of the year saka ndomawadza ndakawana ikoko chero kuradio free ndakazowana kuti song of the year pamavideos of the year ndakaita number 2 ndakazorowa hangu natunga ineso ninonzi naye saka asi bva ipapo hatakuzombotarisa mumashure takazoita album rechi2 rainzi catch one nezai ranga rine song inonzi Zimbabwe Simba wakarembera padhoro takaita yechi3 yainzi yaich4 chibva pana winen Zimbabwe apa alright ndimbodzoka pana idya banana alright chii chakakupai kunyora kasong ikakaka right song zvimachokwadi pane musikana wandaida kuroora asi unongoziva kuti unodiwa nano kana achikuda anokuda kana asingakuda hakude saka zvinhu zvakanyanya kundirwadza sekuti ndaidi tatoitama urongwa hwokufunga kuti pamwe ndiwa ndichazova naye mumere mangwana ndiye achadya banana saka varasiswa ndakarasiswa saka ndakaedza but akazviziva here ndiye makaimbira haana kuzviziva because andakutaura zita rake but ndofunga kana achinyatsokunzwisisa nezvandakaenda through ndichienda kwaari ndinofunga kuzviziva kuti ndiri munzara saka kwekutanga ndiri kudunura kuti ndidewo chichichi but kumberi kwokuti idya banana uko ndakanga ndisina kukuronga semarongero iwayo kwaitione mamaimbira but pane rimwe zuva pamba pandairoja papane mabanana anga nyakuti yanga karimwa mabanana saka landlord zvaaitaita kanzwa waisita tiri kumakoteji vana vekumakoteji vachichemastereki aiuya nebhanji rebanana usvikori kuti oi vazukuru itai idya banana kwetu chirovana tichimarana but kana tikaudya banana there is peace there is everything vakwakutowirana tikwakutoita saka ndakabva ndakunga kuti saka banana rine peace rinogadzirisa vanhu zvakawanda ivananisa sort of
saka ndakabva ndati ako isongo yaoneka kuti iwe idya banana kuti tiyanane tidanane tiri murudo saka ndingangoti kuti idya banana harizi fruit sekufunga kwakaita vanhu vakawanda kana kutiwo dzimwe pfungwa dzakaita vanhu vamwana asi ndaedza kuita kamutauro singu kandi ndakangocreatawo kuti kakangofanana nekuti munhu anoti medza firiji zvide kuti tora firiji obvaita seimedza ndosaka makaona papa pasina kana fruit unonzi banana raidyiwa paya ndisati ndapa Sokostina mukana wakumbotaura ndoda kuti mundiimbiro idya banana kwokutanga kwako. Alright. Kukutanga eti mudiwa akachindida ndaperera zano handichina zvino ndapererwa shoko rangu kandiroro ndinokuda remuromo handichina zvino ndapererwa zvichibvira chingondipa mashoko ekundirerutsira remufungo handichina zvino ndapererwa. But mimi mangotaura henyu zvokunoridza kumapira chichi but mondoro ndokuzwa kuti wachibhanduru ende musambo wenyu kana ndakautarisa kaunogona kunge nekalingi nechibhanduru. Yes, icho takakura tichichiridza achibhanduruka pano paiuya vana maiguru vachirorwa vachiya mumusha kana kuti paitwa practice kuti makuva aroda kurorwa mumusha kwaitwa muzvibhanduru. Taitori nyanza dzekuridza ngoma nekushaura nziyo dzacho nekutamba futi. Sokostina mira ndikudze bye tiri ukadoma ndakataura ndakadzidza pari muka 2 asi handira kudzidza pari muka 2 form 1 kusvika form 4 pipe ndakangodzidza form 4 chete pangezi pavakadzidza ndo pandakadzidza inini form 1 to form 3 uyezve pakutaura navo ngoma Josata tozoona kuti takadzidza nguva imwe chete. Shumba zvakuzotonetsa tatoda another level nemi. Muli yeZimbabwe sikhona ehlelweni another level nthemba ade bengamazi selibe mazi ngengoma yakhe ile anethwa idya banana dlani banana ngesindebele kodwa phela ngumuntu okhule elesipho sokuhlabela uqalise nthemba ehlabela lokhana uthi lapha hlabela khona siya kumbe ezimgidweni siyahlabela hlanye abanye bagcina bembona ukuthi umuntu lo ulesipho ngapha uphinde wathi yena vele by profession ngutitsha usukela efundisa wakhwela phela esenza lokho kwemusic lakathe sikha kwenzayo uhlanganele abahlabelela abanengi ukuze asukuma afike lapha khona yikho phela ahlabele izingoma zakhe ezichiyana abanye liyazazi ezinye Zimbabwe idya banana yena le evele ehluphe kakhulu le nthemba liyambona nguye umuntu esilaye namhlanje. Batika Sokostina mawana aripo ndeyekuti kana taakutaura zvokudya mabanana unogona kutsika futi banana. Wakambozwa dzatsika banana? Unozvambuka? Saka ini ndoda kunzwisisa kuti mukoma Jose idya banana haina kutsikisa ibanana here because hamunazomboita mukurumbira unodarika idya banana chii chakazoitika mumashure enderai mberi tiudze maalbums akazoya mumashure. Right. Ndandasvika pane rechi4 manga makutaura nezvaZimbabwe yanzi kechiwanisa yealbum rake. Pana Zimbabwe apa ndaiona muchiimba kumashure kwakazara makorokoza. Maitaura kuti Zimbabwe yaive makorokoza here. Ndochokwadi chaicho because vana Zimbabwe vanhu vakasimba zvekuputsa dombo kuti vawane chiri mudombo. Ndikatarisa nguva iyoyo ndo mararamiro anga kuti vanhu vazhinji vacho muZimbabwe vava kurarama nemibato yemaoko yekuti vaipinda mune zvakaoma chaizvo kuti vararamise mhuri dzavo. Saka ndokusaka ndandati hazvisi zvichingoriko here nanhasi izvo? Nanhasi zviriko. Kwakuraramwa nemonya chete. Mamonya chete maswinya. I remember the late president Mugabe anzi zvinoda amadhodha sivili. Men of spine. Zviri nani kurembera pane kudoni. Saka maimba nezveeconomy ndizvo? Ndaimba nezve kwete economy such but ndaimba nezve matambudziko aisangana nevanhu mukurarama. Maybe ndingangoti zvedaibva kueconomy but
chataikurudzira kunyanya kuti munhu asangochema akambodziya mushana but chema uchiita zvimwe zvaunoita kuti zvinhu zviita sei zvikunakire muupenyu ruramire kurarama zvava kuda vana Zimbabwe chitoshanda nesimba ndiko kuti urarame. Alright, vamadi pamberi ndobva ndazoita imwe yainzi chamboko chewaya. Icho chainzi chasimudzwa chamboko chewaya chazeretswa charova. Pane masongs anga aripo vana memory. Pane mwainzi chitema evil is evil. Koita imwe yakanga iripo yakanga ichinzi zvinonaka zvinowanikwa zvakavanzika zviri pakati. Ane tumwe masongs maimba kuti udigwe baba pakuti zvinonaka zviri pakati zvakavanzika. Nyaya iripo ndeyekuti kutanga kwayo yaiti kutambura ungatambure zvakooma zvokuda mavanga enyora tora pfungwa dzako udziite poto ubike rugare wawana matambiro mukutsvaga nheyo yekurarama wawana matangiro mukutsvaga nheyo yeupenyu kurava kuti kuti upenyu unotanga zvakaoma but ukashingirira ukapfuura zvakaoma pakati ndo pane zvinonaka. Ndabvunza hangu vachiti taimboonana naJacob Moyana kamuimbiro kacho madimbiro acho pamataura zvaJacob Moyana mamutaura kuti makaridza pamwe chete. Ndakaita 2 albums naJacob Moyana aridza rhythm pana Idyaya Banana ndakaridza rhythm nepana Simba. Ndakaita 2 albums yet. Ndimakauraya Jacob musoro ndimakauraya Moyana musoro ngoma Moyana ndazvibata nhasi wakatangira pfungwa dzenyu. Ticha vanotemba kuzotsanangura kuticha kuda kujekesa so mumwe muimbi futi anoita izvozvo ndiJapress. Tikaona mukana tichambotaura naye aripo mumwe wangu wejitu baba Harare saka muri kuzivana but inini ukatarisa zvangu akusi kuvanza handachandiri kuvanza. Nyaya iripo ndiri kukurudzira vanhu kuti vafunge kuti vateerere song kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira. Zvakafanira kuti munhu akangoteera kuti Idyaya Banana akaita mufungiro wake asi akateerera song kubva kwokutanga kwayo kusvika kwokupedzisira ndonga anga ane mafungiro akanaka. Zvasiyana naJacob Moyana kuti chiri kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira ndomba vakarasika pakuinspire mukoma Moyana vharaidze muli eZimbabwe ndithemba liyazizwela ukhuluma kwezinye izindlela abanye lingacabanga ukuthi hayi ngumuntu ongani selahleka ngazathi sokungani kakusalunganga amagama amanye abawakhuluma kodwa phela uthi hayi linalalelani ingoma yakho nalizwisisa ukuthi kuqala ngapi. Lingakhangela njengale ingoma ethwa Idyaya Banana themba abaningi bengacabangela ezinye siyazazi ingqondo zethu ukuthi khonapho omnye besethe lokho omnye wathi lokho kodwa yena uthi hayi ukuzafake khonoko ngokunye phela okapho ngikwenzakala emzini khonapho ukuthi hayi kulabantwana ade bevele bekhala behlupha kulomuntu ade ejayela ukuzivuyela lamabhanana esipha abantwana ukuthi kube le peace. Sakena wabambanisa le ngoma yakhe lapha ehluphane khona lo nkosikazi kumbe lo nkazana ade hamba laye phela ukuthi hayi phela wena ingabe phela siwelelene ngapha emuva wafaka ibhanana ngoba wayebona ukuqhakatheka kwawo ukuthi lilo kuthula phakathi. Saka yiyo ingoma yakho ungayilalelisisa lokuyizwisisa. Manje thina abanye sesicabanga ezinye izinto ingqondo ezinye singakwazi ukuthi kuvela sokosting tinema fruits akawanda. Ini ndikati orange or not shi mango right? Apple pineapple mahabros matowe. Alright. Ini ndingade kuti vagozoimba kamwe kambo kanonzi Idyaya Pop. Akoti totanga kakwaita vanhu what's your favorite fruit yangu?
Shumba iyaitirwa vana kuti vana vaichema obva piwa mabhanana saka mimi mukuitirwa pakuti chi vana vaichema ko kana vakuru vachichema vanopiwa mapopo mapopo aiwa vachele ndonga mapopo ine yakuda kune mapopo ava mapopo wezvanoda zvinoraima stiri. Okay. Saka ndo album ramakazogumisira here ramamuchitaura? Aiwa takazoita yanzi Forever Mine. Panga pane song yanzi mhanza aibva kune kugerwa zuda neimwe yanzi It Takes Two to Tango yanga iri yechirungu patakatanga kungombo song yechirungu pa nedzimwewo dzakawanda vana rumbi vanani vanga vari paalbum ipapo. Then yaizoteera album iyoyo yainzi Kuti Zvityise yanga ya 2012. Kuti Zvityise papane song yainzi Musiya Akadaro yakatomboita manamba 1 akawanda steri pa Radio Zimbabwe. Musiya Akadaro ipapo ndainyanya kudescribe munhu ngeya kuti pane munhu wekuti munoedza kutsiura munoedza kuudza kuti izvino zvakanaka izvino zvakadii zvakaipa but asingateri for a long time muchimutsiura hamuzongopedzisira maita give up. Saka ndaita aiwa musiye mumwe muzvariro wake ishiri nechi nemurowa haichakwanisa kuusiya. Saka ndozvaireva song papa neimwe song kuti chindipowo pai chindipowo pai kanyama kari pakati. I will not aiwa song iyoyoka ndaipfimba futi musika handiti padakamuona akanga ainamona ndikamudana apazii padakamuona akanga ainamona vachifona vakanga vari pakona vaitofonerana naFiona wekubva inona ndikamudana nenyaya dzekudanana akandida chero muna akazviona naFemina isu tinodanana tinotodana kana muna akazviona. Saka ndosonga yacho anoona kuti yanyaya dzerumidzi saka pakuti chindipowo pai kanyama kari pakati kati kuti ndigoziva ini unondida iwe saizi yakanaka kazhinji ukatenga pai chaunoda inyama haudi chiri kunze kana wachingoda chiri kunze wadi ngotenga bhanzi wangodya zvako bhanzi risina nyama. Saka kazhinji kana uchitsvaga mukadzi kana kuti musikana wokuroora chaunotsvaga mwoyo ndokanyama kari pakati ndokanonaka pamarriage ka. Okay. Pamataura nyaya yemapai Sokostina Shumba mapai unoziva tinonyoda rodhi yekuenda kumarondera uko sari hatiregedze kupfuura nepo ndosaka muchizonzwa kuti rusape tiri kuya ewa tinoita kupfuura napa tichidya mapai pasani because aine chinyama inonaka mukati ende hauti tinyama tokufungidzira hatidedi kutaura nemazita hai unoona uchibvisa mari yako kutenga hako chingwa chakabhekwa kunze pasina nyama zvinofamba izvozvo. Kana ndakuda kachingwa ndongoenda kumakambanisi kunotenga zichingwa kune vano kana bhanzi kutoti ndikutenga nyama munhu ondisira chingwa aiwa pane kubirirana kuri kuitwa. Right, saka mukoma Jose mazorora saticha manje makoncentrata nezvekudzidzisa zvemhanzi mamiri ayo toendera mberi handasvika paalbhamu rechi6 ndakuenda paalbhamu rechi7 rainzi iro rainzi pfuti yerudo kura kuti ndoita mutambiro iko netsvarakadenga yangu mudziye pizza ndomunongedzera pfuti yerudo ndomunongedzera pfuti yerudo. Ndaireva kuti chi mukadzi kazhinji kana kuti chimoko kana uchidanana nechimoko kazhinji unofanirwa kuita zvachinoita kuti chikude zvekumberi mberi
zvekuti ukamuitira ichocho anogona kutofuriza nerudo kana kutadza ore kana kutadza kunyatsoita anoita sandika akutopenga newe handiti semunhu akabatirwa pfuti kana munhu akabatirwa pfuti kazhinji anotedzera zvorehwa nemunhu akabata pfuti ukanzi inda unongoenda ukaonongedzerwa pfuti ukanzi inda unongoenda saka ndo zvakafanana nemufesi anoitira chimoko chake zvaanoda akafanana nemunhu akatonongedzera chimoko pfuti yerudo nekuti chimoko chacho chikangoitirwa chinodaka chinotedzera zvese zvodiwa nemufesi wacho. Zimbabwe woye ndokumbira muregerero vaimbi ava muvaregerere hapasina zvokuti moyana zvichiri kweso vakawanda vakazana chikwata ndofunga vakamboita kakolabho varivo ana moyana nana babara varifurisa nyaya yekumuchinjika hanzi tikati tobhuruka tese tiende tise mudenga towirirana ipapo inobuda ipapo machiso toziva zvavanokutaura ndizvozvo asi ini navo tinozivana ndopakaipa ipapo ingoziva zvadi kutaura ndizvozvo zvachicha right saka tabva pane album futi yerudo takazoenda pane rinonzi mbama yemambonge karichaura kuti mbama yemambonge kura kuti imisu musambo ritotorasa isungura ritoiti imbama music because pataipractiza pese tichitanga kuita zvemusic vanhu vaisvika vaingoti kuti akakamurikuridza kambama akakamurikuridza kambama ukanzwa imwe futi kambama saka takazongo ndopakaita kuti kota dingoti bedi redu ringonzi mbama extra express kuti tinorova zvokuramba tichingorova saka tichizobva pane mbama yemambonge inda 2020 yaH8 handiti takuenda pane yatinoda kuburitsa inova yamakaona pafacebook tichiadvertisa paya iyoyo inonzi farirai kureva kuti farirai vaimbi venyu vakafaniso nekuti zvatokuimbirai zvakangonaka zvofadza but zvangu ipapo ndiri kuimbawo chimoko mongoziva nyaya dzerudo dzakangondisofa pane dzose dzandanzwa ndedzezvimoko ndezverudo chete apa kuti vanoda kutambirwa nana mambokadzi chete chiinemi pane rudo hapana munhu wani ndosaka takati pane mwe it takes two to tango pane rudo hapaite wani munhu panoita vanhu tu ende pavanhu tu hapaite mukadzi nemukadzi aiwa murume nemukadzi saka inini nemambokadzi tinobva taita takombitita seko yerudo makaroora here mimi ndakaroora okay murenyi yakamira sei ndakaroora ndine vana 4 vasikana 2 vakomana 2 okay I hope mukadzi wenyu haere shumba no asi zvakangoda kufanana neshumba nekuti anodyawo nyama futi mutupo wacho Garakara alright ndanyarara saka muri kuronga kukabika kanenge kaibva rini kamba kakatobikwa kakatoibva kangosara cheti kupakurwa okay kutoibikwa kakatobikwa zvokuti kana mune peku ndichatokusiyirai handina hangu CD but ndogona kuti mutore kana pafoni kana mazvinzwa kamuri Zimbabwe tisi tiri kutanga kukafira sezvo takaitwa nakoma Jona Moyo tisi takatanga futi kukanzwa latest kawo tanga kuenda pane rimwe level asi apa toda kungwanzwisa mbichana zvatapiwa mbichana ngoti turu turu mbichana mungonzwa kuti gitara chiri kurira sei kuti vachiripo vachiri kurira aiwa handingaridzi gitara nemuromo ka regai ningoridza muromo uri wega imbotimbirai kambo kamufungudza kuti kachapisa paalbum irori kandiri kufungudza kuti kachapisa ndiko kanonzi farirai kanova kakagukuchira album racho kwekutanga kwacho kanotanga farirai naiwe farirai unozviziva here kuti unofaririka parunako rwako zvese nechimiro chako
uri zvitambo nengoma fari unofaririka uri duri kumberi kwacho kanozoti kana ukandida chete fari ndinofarisisa ndokupa lolipopu onanzva zvako tiri murudo uchisozva zvako tiri murudo kusvika vati eke tiri murudo kusvika vati tapfidza tiri murudo. Ndosaka vataura hama dzavo vana baba Harare baba Stambu pane Stambu hapana kuimba mazepi. Alright, ko local artists ndevapi vamunoyemurawo mhanzi yavo? Ya ndichikura ndakanyanya kufarira yainzi Nyami Sounds yanga ichitungamirwa naRichard Mapfuamando. Fundo inokosha. Fundo inokosha. Vatyairi vedzimotoka. Kudzira kwatirichi. Toenda iyo vana Mukomajana Moyo. Vanhu vatanga kukura tichitotamba. Ndingati ndine vakawanda vese vazhinji vana John Chibadura, vana Mashawamuni mumwe, Nicholas Madzibaba, kuzobuda vana Machesu. Ngamboti vakawanda vaita sungura. Nevamwe vambasingaitire sungura. Ndaitovafarirawo zvakanyanyisa stereki. Like vana Midnight Magic. Hatitofara because chirungu chavo chachiri simple chaichinzwa. Character. I love your character. Character baby. Taitodzifarirawo songs dzacho. Hatitonyora mtu ma love songs. Plus kwanyorwa matsamba ka. Heka. Uchiti aya ma songs atodedicate kwaikuina True Love. Ndo ilanga. Kubva kwaita Remember Me. Like Dube. Tobva tazoita Daisy yakazo. Daisy. And Brown. Lovely. Ndobva ndatondera. Kune chimwe chikwata fuche chandaifarira chainzi The Talking Drum. Yaitungamirirwa naMichael Lanas. The love I feel for you is higher than any mountain. The love that I feel for you is deeper than any sea. There is no way to explain all I am feeling. There is no way that I can ever make you see, something like that. Come to me. Hapana mazwi. Nguva yapera. Hongu muri Zimbabwe tirimo muchirongwa Another Level. Vachele Star. Muli Zimbabwe sikhona kuhlelo Another Level samba lo Joseph Garakara. Kanti themba liyamuzwa liyazizwa ezinye ingoma zakhe labantu ahlabela labo ukuthi hayi kuhamba njani. Uyakhuluma ukuthi ube feature labantu abanengi behamba behlabela izingoma ezitshiyeneyo. Lakathesi ulokhe ele album afuna ukuliphumisa themba lizwi lingoma aqale ngayo kuthiwa Farirai kayikaphumi kodwa siphekiwe si right sivuthe simelele ukuthi iphunyiswe. Ngithemba ike advertise ku Facebook abazabe befuna ukuyibona la bafuna ukubona ezinye ezisemuva abangamjayelanga abangamaziyo liyahlela ibuyele phela liyombona ukhona. Ndozachi icho chirongwa vanhu vakaiti hanzi mutsvage tina anonzi Marerwa ari paZBC apa naFarai Marumani. Vagone nemumhanzi yacho ukazona Marumani akutamba idya banana. Unotozoti ndiye munhu anoerenga nawe here. Zvakanaka chose. Saka matitaurira imimi urongwa hwamuinawo. Shoko ramuda kusiyira kune vanotsigira musambo wenyu nderipi? Right, kuvatsigiri tinogara takanga wautaurira kuti isusu hatisati takuyenga mabhutsu. Bhutsu ndo dzinozviyenga. Ndo dzotozviyenga esi tichipinda mberi. Nekuti ndichiri kunzwa simba racho rekusvika kuzana remaalbums. Saka tiri kudaura sei hatimbopererwa. Tinazvo zvakawanda zvokuti tinoda kuva ticharamba tichivapakurira. Chatinongoda chete chatinongotashuwira kwavari
ngavagare ngavasati Garakara varova nokuti chipo chinhu chandakaona ndechekuti vatsigiri vedu vanongotarisa kuti idya banana chete zvimwe zvezvo zvakazoitika havana kuzombozvitsvaga kuti vazviwane kuti zvakaitika papi zvakazodii. Ndatoshamisika kuti pamunhu ane maalbums akwana 9 ezvino ndinongo vanhu vanokuziva idya banana. Saka tiri kuti ngatifambi tese tichisapotana tichinyadzisa mwengu pairesu ngatirege ati ndonga pese patoburisa maalbums eduka tinosiya mafoni number yekuti vanhu ngavandibati kana vaida kundipromoto wondifonera ndotondovaudza kuti mhanzi yedu iri kuwanika pakati ndaimotenga original tibvemba pa number dzenyu vanotinetsa vanhu ivavo vachikuti tipewo number dzanhingi vape henyu dzenyu. Right, dziri paWhatsApp i0715 521 060 ndodzikorora futi 0715 521 060 kwetewo dzekufona kana muda kungofona nokutextawo ma-SMS i0774 011 46 0774 011 46. Mainini Shailini ndofunga muri kuzvinzwa Gire Grace vakaroora ava musavasendere mamessages pakati peusiku muchiti imbondiridzirawo kambo kakati tokuzivai kunyembere naizvo chokwadi fanika shai kana vakafona havari sekuru hozhwaiwa zviri nani zvinonzwika ndisekuru ngozva tateguru pane zvavafunga but vakafona vatanga vaudza sukustina aiwa zvinenge zvaane para vanobapinda mudzidza vangu muri Zimbabwe yakwana nguva iya yatinokupai imimi mukana wokutaura nemuimbi wenyu ngedzaititarise kuti vatumira mibvunzo yavo kuna mukoma Jose ndevapi tovapa nguva tikangotora hedu mibvunzo 10 tozati vanhu vanobvunza zvakawandisa toita 10 kana 15 munoda mingani mibvunzo chero yavanoda mibvunzo maximum 20 time ndingangozongoti maximum 20 mule Zimbabwe sesifikile phela isikhathi lesiyane lesithandayo abanengi esokubuza imibuzo elifunayo ngiyakwazi ukuthi uwashela khathese ngathaba nguyade complain ukuthi Drewmas Media last time alisiphanga that opportunity kusolo laphana khathese nxa ukhona faka phela umbuzo wakho egroupini okufunayo ukuthi ukuzwe ngo Joseph Garakara. Lingabe kulalabana abazabe befuna ukungena labo egroupini liyakwazi indlela yakhona uyaphonga usend screenshot etshengisa ukuthi usubscribe ku Drewmas Media then kususenda ku WhatsApp ukuthi join thina sesiku add egroupini khona lapha esilepha khona amanye ama programs ukuthi namhla silobani buzane imbuzo elifunayo siyakwazi ukuthi lathi kwezinye isikhathi siyachiyelela ngoba singabantu okunye siyakhohlwa kodwa wena nxa ukhona yikho ukuthi sincedisane zvukutorwa nasokoka kune vese vari paWhatsApp group Drewmas Media ndo vanowana mukana wokubvunza asi hatisi kugumira ipapo paFacebook page yedu yakanzi Drewmas Media yatotanga kupinda mibvunzo yakutouya izvozvi nofunga manzwa foni yakutotanga kudai vanenge vachida kutibata zvakare paFacebook munongoenda molaika ipapo Drewmas Media munotowana tiripo munokwanisa zvakare kubvunza mibvunzo yenyu kubva paFacebook patinenge tangokuudza tine muimbi uyu mubva matumira mibvunzo yenyu saka iyezvezvo tine maplatforms anokwana kuita mairi kubva kuWhatsApp uyezve kuFacebook. Ne vaimbi vamunenge muchizoda kuti tibate vamwe mungada munenge muchizoti anenge ari kupi tisingazive munongotibata still ipapo panamba idzodzo mongotudza kuti imimi vaimbi munhu akadai so moti ivo vaimbi kasoko ngavatibate zvakare batikai nhamba dzedu ndidzodzo tibate tikavatsvaga ngavabatikewo because tinenge tichiitira mafanzi enyu vasinoda kutibata vari kumbotembei ngedzaititanga nemibvunzo yabva paFacebook mubvunzo wedu wekutanga uri kubva kuna Maxwell Makese hanzi asi zvemagitare makasiya nekuti nguva yareba kunze kwemagitare mumwe mubato wemaoko wamunoita ndeupi ndofunga mukoma Maxwell mibvunzo yenyu yese iri miri yapindurwa
toenda pana Linet pasi panodya hanzi izvo Mr idya banana tavasuwa vari kutirongera chii kuti zii kudaro vari kuita nezvii vakudya mabanana here Linet ndofunga mubvunzo wako zvakare wapindurwa. Laureate Mapie Giwa Mananike hanzi chokwadi here kuti hanzi yang'anga mang'anga here nai ndofunga ari kusiyanisa vaimbi ndofunga ari kusiyanisa vaimbi hatina kumboudzwa zvematare pano. Toendera mberi kuna Raymond Makaza Stole hanzi kwazwai mukoma neshamba ndibvunzirewo vagarakara kuti vane zvitsva here kumagitari uku sezvo takaguma kuvanzwa kare. Ndofunga yaita sezvakare yapindurwa. Toenda pana Owen Zivanai Makwavaya ko mukoma Garakara havacharidzi here uye vachiri kuticha here. Hongu ndofunga mazvinzwa kuti mudzidzisi vachiri kuticha zvakare. Sokostina imboendai kuWhatsApp. Zvikanzi zvonizvo navaBravo nai vagarakara masongs enyu mune maalbums here o munoita zvemasingles collection chete here nekuti inini ndinongoziva one kekuti idya banana ndoya ndinoziva yakaita mukurumbira kana pane imwe ndokumbirawo mumbondiimbirawo kana one zvayo. Kana wanga wakateerera pachero ungataimba dzakawanda tichienda album by album ato takutosvitsa rechi9 gore rimwe. Ndofunga mapindurika wambopindurika kudhara. Zvikanzi naStoppable Joseph Garakara uchiri kuimba here o you are retired. Aiwa ndofunga ipapo manzwa vapindura vakati aiwa tichiri kuimba tirimo pane atiri kubudisa inhau yekuti vanhu makangonzwa one inenge yaita mukurumbira mobva mada kusiya zvimwe. Zvikanzi Joseph Garakara achiri kudya mari yealbum rake here rakanetsa riya rinonzi idya banana tiri murudo nekuti hatisi kumunzwa kuimba makore anaya. Ipapo ndofunga mungada kutsanangura chii chiri kumbonyanyoita kuti mamwe masongs enyu asanyanyonzwike kana kuti amene kuti music yamuri kuimba mazuva ano sei isiri kunyanyoita mukurumbira sezvakaitawo dzimwe kana kuti vanhu vasiri kuteerera. Ndinovimba kuti vanhu ndo vasiri kuteerera nokuti vanhu vachina nguva nekuinda paredhiyo kana kuinda pamatelevision vakungotarisira kuti yaita mukurumbira mukombi iri kuridzwa mukombi kana kuti iri kuridzwa kumabhawa kakudza kwakati ndo dzavakuenda kucherechedza. Dzimwe dzinogona kusasvika kubhawa but dzichirira kuredhiyo, dzimwe dzotadza kusvika kumakombi asi dzine kwadziri kurira kwadzinowanikwa. Hanzi zvonizvo music yangu yakazara vari kuridza vari kugara vachiridza imimi vanhu ndimi munogona kunge musiri kunyatsoitsvaga nekuiteerera. Zvikanzi naBJ paSouth Africa apo inini I can't wait kunzwa album ratiri kunzwa paFacebook kuti rinenge rakabikwa sei. Ndine mumwe mubvunzo wabva paSouth Africa kubva kuna Soko. Zvikanzi Mr Garakara muchiri kuticha here uye sei makangoita hit song ndobva mashaika panzvimbo? Is music career better than your teaching career? Tiudzei tidzidze tizive. Aiyo zvese kwandiri zvinhu zvakaita sei zvinhu zvakangofanana because kwese kudzidzisa chero kana ndichiita music ndikutodzidzisa. Ndikato ndakatozoenderera mberi kuita zvemedia ndokwanisa kutonyorawo mastories ndichotumira kuti vanhu vaita sei vatodzidzawo pamusoro pezvandee ndichiona nekusangana nazvo musociety. Ndo zvimwe chete nemusic, saka hakuna chandoti chiri beta, zvese zvakafanana asi kuti zvimwe zviri kundipa upenyu huri stable hwekuti handizo like mukatarisa dai ndakabuda panyaya dzeteaching nguva yakaya covid kwakusina mashows, saka ndaigona ndakakwangwaya nemhuri paya asi nekuda kuti ndanga ndichiri pabasa mhuri yakaramba ichirarama. Okay, asi ndibovunza kana muri kuchikoro ikoko mutori here nemalessons ekudzidzisa vana vachiri kukura vechidiki mumhanzi sezvo muri teacher uyezve muri muimbi munodzidzisawo here vana kuimba? Yes, izvozvi pane inonzi new curriculum kana kuti updated curriculum yakaitwa kuprimary school. Pane subject rinonzi visual and performing arts, ndere music inotarisa music, drama, dances,
nechifuti zvese zvakawanda zvine chekuita nemusic zvirimo musubject iro saka ini ndototicha subject iroro pachikoro ndototsvaga mumaschools andoti haya because vanhu vakadzidzira music tiri vashoma muZimbabwe saka totovaiwa nemaschools unzo yamuzoita maworkshop yamuzotitichirawo lesson yakati yamuzotichira yemusic because kunyora nekuverenga music kukuti madhodhodho aya kana akanyorwa anoimbwa achiti kudii izvo zvatinogona kuzviita because nemakwaya atotodzidzisa kuzvikoro uyezve vasingazivi madhodhodho aya totoita achitoita maworkshop kuti vazive masongs anari paset piece gorero then kunyora ashandisa madhodhodho iwayo ndozvatiri kudzidzisa inonzi tonic solfa notation tiri kutoidzidzisa neinonzi staff notation yekuti vanokwanisa kuverenga zvitsvimbo zvemusic zve vamwe vangotokangozvona vafunga kuti magitara ari kurireka kuti instrument ringorere asi kuti zve zvazvinotoreva kuti chitsvimbo chaiyo kana chiri 1 chakamirira ichi kana zva2 zvakamirira ichi kana zva4 saka izvo ndozvo zvatiri kudzidzisa kuti vanhu vave neruzivo nazvo kuti vanzwisise kuti music inonyorwa sei so that vanokwanisa kuzonyora tozofanira kuwanawo mamisenzi ekuti anakupiwa piece yakatonyorwa otoiridza like ndikayepemenza sokuti tiri kucollege of music takadedza vamutukudzi kuti vazoita inspire mastudents pavakauya takavapa song neria yakatranscribewa yakaiswa pamanotes handiti ndobva tavati vamutukudzi achikumbira kuti muteedzero chi song iyi he laughed because hapana kana wani chaita sei chaiziva ndobva zvanzi ndobva ndapiwa gitari ndobva ndaridza neria ndakatarisa pachi akashamisika ndosomira this saka we need that kind of expertise muZimbabwe, that kind of skill yekuti vana vanoita sei vanenge vapiwa song yakanyorwa ukwanisa kuiridza ukwanisa kuiperforma handiti like isusu during our time tiri kucollege ko takapiwa national anthem yeku France tikanzi tiiridze pamarimba because taifanirwa kuenda kunoparticipate kunoiridza pa national day yeku France ku embassy yeFrance French embassy saka takatogara pasi nemastudents tikaziva kuti kudai tikaridza pamarimba tikaiburitsa vakashamisika you guys naiburitsa nomo chaimo saka ndo zvatotarisira kuti vana vamangwana vanga vachikwanisa kuita sei kuti vave literate panyaya dzemusic vasanga kugona ungoitawo zvaungotifunga ungoimba haya Sokostina madhila nayo kaWhatsApp ndadzoka ndakagukuchira nayo mibvunzo yepafacebook hanzi paipai tapedzisira kutaura mubvunzo wabva kuna Owen Zivanai mukwawaya yezvo tasvika pana Brazil piri hanzi asi nziyo dzaakabira macheso dzakapera here zvaakushaya zvekuimba makabira macheso here inina macheso atambopera tashanda tesa andirambo ende ndingati kubva time yandatanga kurekodha ndasanamboatenda kana even show 1 yamacheso kana kuva padhuze namacheso aitove munhu aitotyisa kwandiri raitove gomo risina ukwiriki kwandiri ndaisatomuziva pandaimuona ndaisatogona kana kutomukwazisa ainge ari kuroko saka kuti ndinzi ndakanga ndatora masongs kuna macheso ndaiatora chirudzi ndingaroti masongs aanyora here mupfungwa dzake ini ndatomubvunzawo ndikati ko zvine proof here zvauri kutaura izvi zvikanzi namandla James Dube ngavapindure hongu mavanzwa vapindura tawana mubvunzo hanzi kubva kuna mukoma Ishmael Maisho Wiznani hanzi vane here project yavari kuita oro zvakavharana vataura kare kuti pane zvitsva zvitoripo izvozvi zvatiri kutokunzwisa izvozvi Peter Musa Makubera hanzi asa achada kuridza here zvapindurwa mukoma Tiki Mudhara tinashe chinovava chidzvororo hey izite here hanzi please vabvunzirei kuti vari kuita nezvei kuita zizi kudai ndofunga izvozvo zvaita sezvakare zvapindurwa Christine Mujeri ari kubvunza futi nezvekunyarara ngavadzoke mugame
Maxwell Makesa hanzi asiri magdel makasiya here mingati vanhu vazhinji varongobvunza izvozvo kuti makasiya here Neva Nyamunga before idya banana vakamboita imwe music here ndofunga vaipindura zvakare yainzi yavataura kuti ine 4 songs bva vazonzi vaite dzite 6 Clemens Chirandu hanzi ari kutigadzira here damba refu rimwe hongu mazvinzwa. Faustina Cosmas makadi henyu vane shamba ndiudzirewo kwamagarakara kuti ndokumbirawo mudzokere kumimhanzi munondigonera uye mashoko enyu ane vakiridzo. Ndiyo chete vandanzwa kuti mashoko enyu ane vakiridzo. Alfred Mushambi hanzi ana album raari kuda kuburitsa here gore rino hongu zvapindurwa. Evidence Chishure kohindawa kuti idya banana ndo yega yandinongorangarira nayo makagona chaiko pasong iyoyo. Drewmas Media taking you to another level. Hongu tinotenda ndofunga vataura kuti vanhu hamusi kuda kuzoramba muchiteera mhanzi muchinzwa kuti vaane zvipi. Brian Bugs Mbada hanzi ko ichokwadi here kuti Joseph Garakara ndo kwakabva Nomeni Tapambwa naJacob Moyana. Ndofunga yatsanangurwa. Nomeni mupfana vanhu munoziva aiwa sando dzenyu ndasingazvizivi izvozvo sando dzenyu. Conrad Ritsire wakapera here wakadyisa baby banana ndobva wapera. Terence Boka hanzi asi pavakadya banana zvakabva zvavharana. Ndofunga mibvunzo iri kubvunzwa nevanhu vakawanda imwe cheteyo. Naizvozvo mibvunzo yatakatati tichatora kubva kuFacebook yakwana. Asi vagarakara imimi muku music industry uku mune here machallenges amuri kuti muri kusanganana nawo pamuri kuita zvemimhanzi? Machallenges makomo nemakomo. Tikatarisa iye zvino tikatanga nepiracy ikauya yakatibvondora tikasara tazvigure chaizvo zvine mabvembe tisakwanise kufidha mhuri kana kupfeka nekuti kune vakanga vari kuba music. Kukauya COVID-19 ikatigarisa padzimba tasingakwanise kukwanisa kuungana tichigadzira music ikatiuraya futi nenzara. Zvakawanda zvatingataura pamusoro pezvibinga mupinyi zvatosangana nazvo isu vaimbi like izvo zvokutaura kuti music yedu haikwanisi kusvika kune vanhu. Hatina proper distribution channel chaiyo yekuti music yedu ifambe iende kuvanhu. Zvinhu zvinoda kuti like radio dzinotiridza. Vamwe vanosarudza kuti tifunga kuti takamuridza zvakakwana. Handiti kuti pane zvimwe zvinenge zviripo zvona usingakwanise kuita fulfill zvinenge zvichidiwa wozopedzisira hauchabatika pamepo. Saka zvibinga mupinyi zvakawandisa. If tikada kuita mashows kazhinji kune zvakawanda zvatinosangana nazvo. Unogona kunge ungwanda hwekuti unonoridza wacho but transport vanhu vaono nekuda ever escalating maprice efuel vanokurova pasipetsoka zvokuti chaungonoridzira uko ndechekungopa haya. Saka kumba hauna chaunosvika nacho. Pane zvibinga mbinyi zvakawandisa. Tikapedza zuva rese tichizvitaura. Okay, asi mune here zuva ramunoti hamufe makarikanganwa muri mune zvemimhanziwo? Zuva iroro riripo. Takanga tiri kwachecheche takaita show kwachecheche kuChipingo. That was August 2010. Takaenda ikoko ndo papa changotanga dola. Takaenda ikoko tikanoita show. Vanhu ikoko vanonzwisisa hatamboshandisa kana mapurisa kupa order kuti vanhu vapinde mushow nekubheva mushow. Tasina kana mapurisa kana vanhu taitotya kuti show ichaita disaster chaiyo.
asi vanhu ivo vava neorder yekuti pavakangonzwa kunzi infact vakatanga vari mukati maisirwa mainstruments but pavakangoanaunswa pa PA kuti vedu veshow yedu yakuda kutanga vanhu ngavaende panze vaenda sei vanoita key vatange kubhadhara vakabuda vese pasina kana akapushwa kuti sei vakabuda vese vakaenda queue ndobva tati tiri kuda by 9 o'clock munhu wese tinenge tapedza kubhadharisa nema$3 vakauya vakabhadhara vakawanda vakapinda kusvika kuma 12 tata kubhadharisa ma$5 12 vachingopinda hapana aimbonyuta kana kuita sei kana kuita complain vaifara ende shoyo vanhu vakadaro handikanganwe zuva izuva rokuti pamashows ese andati ndaita so far ndo yandoti the best show kwete ni attendance nekuti yakatendwa navanhu vakawanda ayo nebehavior yemafans vanhu vakabehavia ivavo tasina kana mupurisa kana one security but hapana kambori kwachibhakira kana akakododzvera mumwe hapana kana akutuka chaiko hapana akatuka takafara kusvika kuti takatozwapo nguva yekuti tivafadze kusvika na 6 AM ndangu ndozvara ndasingagangani ongo muri yeZimbabwe chirongwa ndicho another level chatakati nacho takatiri pane rimwe level Sokostina muri yeZimbabwe ndithemba lizibonela ukuthi hayi namhla besikwelinye izinga another level ongo ndinoimba chirongwa chakufadzai naizvozvo tinotenda zvikuru nenguva yenyamatipa hatingataura edu zvakawanda ndozvati nguva yakareba program yacho siyakwazi ukuthi abaningi imbuzo yenyu ndithemba likholisile libuzile lazi ukuthi kuhamba njani uJoseph Garakara ukhona lingamcinga ukhona kachiya ngokwemusic abantu abaningi bebebuza ukuthi yini yena uthi hayi is because abantu abaningi lazwa ihit song 1 lalela yona lachiye ezinye izingoma ziningi la namuhla uthi akula mnyaka ayikhuthayo uyahlabela lokho ehlabele esenza ukufundisa ehlabela njalo kodwa yebo siyazi ukuthi kulamanye ama challenges ahlangana lawo kuhlabeleni lapha plus le covid le ke yabisela abahlabeleli abaningi emuva kodwa hayi bayasukuma bathi hayi bafuna support yenu even nxa kulama sponsors abangafuna ukumsupporta kwezimculo lezi yakwanisa ukumbamba inamba nthemba lizibonile uliphili ininda kuzeza kupota ndichitaura zvakawanda soko ndosaka mazaro ndangokata vanhu vacho vari kushauda asi anoda kukuudzai mafans eDrewmas Media vakatanga nesu kubva patakaita zvana sekuru chiyokoto kusvika nhasi vanotoziva kuti isusu eDrewmas Media totaurisa saka zvikuda kuti itai gaga aiwa endai henyu kumachannels aya kuno kwakumanikidzwe isusu shiro yedu ndekukuteka to another level hatina kwekumhanyira tiri pamusha pedu asi shumba tisati taenda ndofunga tinganzwa kusasununguka kana kusafara tikasatiendawo ndofunga munorangarira mazuva aya tichinzi vharai channel tine vamwe vanhu vakatitsigira nekutibatsira kuti tisvike kwatiri mukaona dzimwe nguva tikufamba mazuva ano tichitsvagawo even mastories ana another level tikudzifambira nekuti kune vanhu vari kuti aiwa Drewmas Media itai basa iko muli yeZimbabwe ati ngifunga ukuthi sike sibonge silabantu abaningi abasisupportayo ngithemba liyakhumbula last time sifuna ukuvalisa enye programs laba abantu abasukumayo bama bathi hayi Drewmas Media akwenzi thina besides ukuncedisa abantwana bethu lathi abanye baphandle kwamazwe bathi abantwana bethu bayafunda bayabona izinto ezenzakala ekhaya izinto abangazaziyo labo bayavuleka kwezinye izinto bayabonga kakhulu bathi Drewmas Media hambani phambili ngomsebenzi basupporta ngendlela zonke abalazo aiwa taisa zvanza zvedu tinokutendai zvikuru nekutitsigira kakuti Drewmas Media ienderere mberi ndeyedzidziso inotipa gwara reupenyu naizvozvo tinokurudzirai muri Zimbabwe kuti munge muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kudai wandida tatetereka murudo tatetereka alright tangai futi kudai wandida tatetereka murudo nguva yapera mudiwa nguva yapera idya banana mudiwa tiri murudo
mukanyasondidzidzisa ndogona kupesa ndao asi vakawanda vangu vachiti tatenderana tatetereka murudo kufamba nerudo kusvika kunyura maruri kusina vanhu kupinda muconfusion naye nemumvura mese uri kuyo unotsva unokuya parudo wakapenga parifarira. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.